Done. Yes, sir. Get ready. Bless up. Pepa. Ukariverenga. Zvakati zvakati. Respect. Ndokugona. Yes, sir. No last thing. Course. Sarangoriziva. Do something. Even greetings. Apa tichirombowaonesa edu Seganza. mafezule aripo muchabrata zvenyu tikungoapa kuti vazive kuti panani. Yeah. Tiriko. Ala digweja. Ende tikuitei nana Gweja. Which is taking place. Vari pamvomvo. Gara pakati. Dadza. Ndifana kugara pangu ndega kanditi privacy. Uchaenda. Wageza pasi. Wageza pasi. Ndevi marasta. Tinaye Dadza. Munaye Dadza D, ndiri kumuona. Dadza D. Chiwa explain raka vanhu kuti chii zvakazoita. After nyaya yemupurisa. Mupurisa akazosvika manje abva azokumbira. Taurisa. Kuri akazokumbira regerero. Kanzi ndakaita zvese ndakatokanganisa. Plus aida uri wadzokorodzo. Kanzi hazviiti. Anga akutya kuroiwa. Saka iye akazongoti sorry mukadzi wako handichazvidzorodzi. Because ndakamutaura kuti inini ndikuisa rumoka. Kuti unoramba inini. Mudhara, bhora rapinda. Ah, ah. Yakaiswa mukati yekuti haizobudi. Mboro yake penis paanenge achiisa veve agadzira inonzi runyoka kuti ndikangomuona arimo chete inorambira imomo aribva. Kubva fire. Saka akabva auya ega achiti ndokumbira regerero pane zvakaitika pakuzochiva mukadzi wako. Iye iye Vanhu vada kuona futi bhebhi racho. Bhebhi racho futi. Tichaita sei pakuona bhebhi? Pabhebhi. Pakona zonoona bhebhi. Bhebhi tonoriona, mafotos ebhebhi futi atoripo. Aiwa, vada kutoona. Ona iye. Ai, Iye handiziye kuti tomuona zvarini, kana mangwana kana muchida. Ha, tinomuona time ichiripo. Mangwana tomuona, togara pasi naye iyo gwataura zvakaitika, but iye akakumbira regero kuti afe akazvidzungurodza. Iyewo mukomana uyo akabva ataura kuti atsvagawo wake mukomana because anga asingaziye, akataura kuti anga asingaziye. But mukomana yemupurisa here zvishuwa kana kuti fake police? Ah, iyeye kuti ndichiri kutsvaga, but iye manje hanzi anzidza muambulance kuhospital. Kupi? Harare Hospital zvamanzwira. Ndikati, "Ah, it's not a policeman, it's not a policeman." But paakakanga pa iwe babe, iwe babe. Bebe paakakanga bebe. Usapinda pako wega mani. Munhu anga asingaziye, munhu anga asingaziye kuti mukadzi wemunhu, munhu anga arohwa nenzara kuda kukunya. Dara. Udekese. Kuda kukunya, kuda ngosvipa maspecs ake chete, ndonzara. But iwo wakamuregerera kuti akasvika Inini basa? akaregera iye, akabva uyo pandiri akati ndikumbirore for sure. Saka tikaona time togonokuenda. Saka tokona kupinza here kuti vanhu vaone kuti mukomana wacho ndiani? Ndiani futi. Onyatsotaura kuti wakamuregerera. Totakataura namai mufana. Vamai mufana first. Tobva Tobva tazopedza tazopedzera nyaya nyaya yacho namai. because imi mutori munhu anozivikanwa seZimbabwe. Munhu anga asingaziye, but ndakazomuzivisa kuti zvaurikuita izvi it's illegal kunyenga mukadzi. Aiwa, but ndiye akanyengwa mukadzi wako. Ndiye akanyengwa, but ini handava zvinondifarira. But Aita zvokuviri. mukadzi wako aida futi. And ipapo ndikanyengwa because yaitaura kuti Johannes, uya. ndandisipo, ndakangoona munhu aripo. But iwo saka iyo usangoita zvinhu usina mukadzi asikati. Zvekuita sei? Ndiyo wakati akapinda two rounds, saka ne two rounds aye pane muwirirano. Pane kuwirirana, but Plus mari boriso. Imari inenge ichisenza. Imari. Imari futi inenge ichisenza, imari yanyanya. Saka wakasenzeswa mari. Akasenzesa mari, but kuti ndiite zive kuti ane mari yakawanda sei yandingadira, but munhu akangoapologiza, but handisi kuziva kuti achikuramba achiendera, but hatisana muona. Hayi, hakana yakadaro iri bho, saka chimuvataurira kuti wakagadzirisa zvinhu. Aiwa, zvinhu zvese zvakagadzirisa because munhu anotondiziva kuti ndiri munhu akaita sei, ndiri munhu anotoziva mutemo. Ziva mutemo. Plus futi ka unanhingika. Vanonzi baba vaMugabe. Chi chakaitika pana baba vangu apa? Aiwa, handinongo, I'm just a supporter. Handiti takawina? Eh. Takawina. Zvine mutsini, takawina zvine mutsini. Hayi, bho. Kazi izvi nyaya baba Mugabe haiwirirani panyaya yangu iye nemukadzi. Uyu munhu wandoda kugadzirisa unhu hwake kuti uwe uri right, asanyenge nyenge vakadzi vavanhu.